Muri Zimbabwe, aiwa paweekend nozochamisa anosimudza ruzhinji panongorwa a surprise visit panongopinda mucommunity vanhu vasingambofungiri. Muri Zimbabwe tinoziva kuti nozochamisa kubva zvakarezaina from trips dzanakana kuzombobatika. Asi muri Zimbabwe paweekend aiwa masupporters ake akafara, Zimbabwe akafara. Sapinda munyaya zvizere nokurudzira bva usubscribe like wotina on the bell icon kuti rambochora maupdates anokupa pano paZim News Live. Ndokuti nazobuda zikanzi main opposition leader Nelson Chamisa made a rare public appearance since he resigned from the Citizen Coalition for Change (CCC), traveling to Chivi over the weekend for the funeral of the late Petronella Mukwende 80. Sanoita mberi vachiti Mukwende is the mother-in-law of Patrick Cheza, the opposition candidate who lost the 2023 elections in the Chirumanzu South constituency. Ndomashoko anachitaugwa panapa zvinzi aiwa Nelson Chamisa akafadza vanhu pakangorwa kasurprise visit vanhu vasingafungiri. Aiwa muri Zimbabwe takaona kuti aiwa vanhu vakapembera chibotudze mafungiro enyu ndinoti kudii pamusoro aiwa surprise visit yakarwa naNelson Chamisa president vevanhu. Ine comment section medu musangana subscribe like notina on the bell icon. Tamuchona maupdates anokupa pano paZim News Live.